Saka ndakaona kuti uyo mwana uyu unofa. Ndopandakazoti bhudhi ndinoiziva kwairi sefu. Kwa baba angu neandaziva kuti sefu vari kutaura yemari. Kati haindikuratidze kwairi. Tatopeya neni kusvika mukicheni muenda vhura ndabudisa chi5 lita ndikati sefi. Baba rakakaviwa bhodhoro riya resefu rikati mudenga sefu yese yakava ichimhara pamusoro pangu kudai. Nekuti munhu ari kurohwa nenyaya yesefu. Iyo sefu yekuwacha yakaoma zvekudii kuti ungovapa zvavo vanowacha kana iri yavafa. Makadi mhuri yeZimbabwe. Ndadzoka zvekare zita rangu ndinozi Postol. Ndakambobuda ndindi munhu ndakanga ndichibva kuPietersburg kubva kuBedbridge kusvika Petersburg ngetsoka. Iko zvino ndokumbira hama dzeZimbabwe mundibatsirawo. Upenyu hwangu hwandoomera ndikutsvagawo basa. Kune vanodawo munhu general work ndiripo. Ndiri kutsvaka basa riri kuramba. Upenyu hwangu hwandoomera. Ndikutadza nekusapota mhuri yangu nekuti handisi kushanda. Saka ndokumbirawo mhuri yeZimbabwe kune vane mabasa. Mundipawo basa ndoone kushanda ndoone kusapotawo mhuri yangu. Nekuti ndisikashandi kudai upenyu huno hwandoomera handikwanisi kusapota mhuri yangu. Kune vese vane mabasa even makambani vanode munhu. Basa rese ndinoshanda. Handina basa rinoketa kuti basa iri handirikwanisi. Selongo riri general work ndinoshanda. Nokumbirawo mhuri yeZimbabwe mundibatsirawo mundionerawo basa ndione kushanda upenyu hwandoomera. Ndiri kugara muTembisa muWinnie Mandela zone 10. Ndimo ndinogara. Saka munokwanisa kundibata kana muchimba 074 284 9079 ndo namba dzangu dzandinoshandisa. Asi namba hadzina WhatsApp. Ngedzekudini? Ngedzongofona chete. Handina foni ne WhatsApp. Foni ndinayo inongofona ngengofona chete. Saka ndokumbirawo mhuri yeZimbabwe mundibatsirawo munditsvagirawo basa. Basa rese general work rakanaka noshanda. Makadi mhuri yeZimbabwe tinofara kusangana nemi pachirongwa chino chinonzi Across the Border chatinokupai every Saturday. Kana usati wasubscribe chigara wadzvanya subscribe kuitira kuti next time usasiwe nemaepisodes anotevera. Zita rangu ndinoitwa Dumisani Mafanise. Tisingatambise nguva nhasi tina mai vatinawo pachirongwa chedu Across the Border season 2. Ngatipinde muepisode yanhasi. Across the Border season 2 row 1 Linda take 2. Aiwa musimuze chimbo yenyu nemudonjo wenyu murerutse Zvaona zvinoitika munomba afure chese chine miko yakaipa chishaye simba unongochigurira uchitega ndikurumbidze ndakaiso chimanya kumwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka. Penya kwemvura ende mune chando nezuva vamire pamwe chasimudza vamwe mukuru vandira tichifamba nemuzirodi zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini. Vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport. Ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. Zita Dumisani Mafanise. Tisingapedzi nguva katipinde muepisode yanhasi. Saka ndangotaura kuti ndikuende Johannesburg netsoka. Ana mai ndobva ari mai vanga vari paitesa musika ndobva vatondizwirawo tsitsi ndobva vanditengera 2 lita yecold. Chikora angatondisendera meseji zvikanzi uvhure muromo wako. Unoziva kuti watiza asi ukavhura muromo wako tosangana. Ndagara paya asi hana yakurova ndotoona South Africa yacho is not as good as we were thinking tiri kumusha. If people could do this, what more is happening?
Ndikati kumurume kana ndikadzokere kumushando dzokera zvikanzi aiwa handiti wakatouya ndio Joni yacho handiti waida mari tipe mari pemari katishande. Across the Border season 2 row 1 Linda take 3. Ndazobva paya murume akati wototsvaga basa zvekudzokera hapasisina nekuti watobhuya. Saka zvinhu zvanga zvakaoma ipapo zvanga zvakaoma. Ndakatanga kufamba handi kwatogara kulow density kwaigara murume, saka kune varungu vakawanda. Saka ndakatanga kumuka kuseni chinoka pamageti, I'm looking for a job. Pamwe pacho unoona pane intercom cha osvika uchipuresa I'm looking for a job. Ndakazongoitawo nyasha pandawana basa pane mumwe murungu. I need a maid to take care of my daughter. Ndine vana 2 what pa. Ndikati murungu ari right ka. Kumurungu hana nyaya dzakawanda. Ndapinda basa baba ndashanda. Varungu vaive netsika vaitengesa zinc marata. Saka vanhu vaitouya vamwe vachizotora marata pamba ipapo. Asi vaizvita vega because vanga vaine ofisi panze yaingoita nezvebhizinesi ravo ravairana vari pamba. Saka ini changu chokuchengeta vana ava ndaipinda basa na7 ndobuda na5. Okay, paya ndashanda baba. John aisi yakatisvikisa izvo. Mumwe musi takuenda muna December festive season, munin'ina womukadzi aigara Cape Town ndobva auya kuzoshanyira. Saka inini pamba apa ndakapiwa mutemo unoti munhu akariza intercom handimuda here, handitaure naye, handipindure, achaenda ega. Mabona. Okay. Saka zvazoitika kuti mainini ava vauya kubva uko vachizoshanya. Ndio pakunoti kuma99 varungu vachangobuda kuenda kubasa mukadzi nemurume. Pageti pauya munhu. Unarova intercom pi ndaramba ndakanyarara. Saka mainini ava vakarara kawo. Abva mukadzi ndausunzwa intercom here, ndikati ndainzwa asi panapa mutemo wepanapa atiite sei? Atitaure nevanhu vanenge vauya. Azvinei isi tongoita zvemunomu. Zvikanzi minogona kunge iri customer ichida mazingi. And sisangu vanotofara bhozi ndaitomboshandana nawo muofisi ndine maquotations ndine zvese. Ndikati wadii watanga wafonera ivo wavaudza kuti pane vanhu vari kuda mazingi. Vozouya ivo vari pano. Zvikanzi aiwa don't worry. Ungadiiwo uri munhu mutema. Uyu murungu kwawo ari kutaura zvekumba kwavo. Ndipo paanobuda baba uya akapfeka mapejama kunovhura kuya. Indasara ndakamira padhore kicheni ndakabata mwana. Paachingosvika padhore papa achivhura gate. Akadzoka abatwa chipejama ichi kumusana chanzi. Ichipinda varume 4 kumashure kwake. Iye akaiswa pamberi kudai. Vakuuya mumba. Munozvona. Indakabata mwana. Nyamba imbavha. Mbavha idzi dzakatoudzwa kuti pamba pane sefa yemani. Vanhu vane business. Chandakaona gorero vasvika varungu mbavha dziye dzatisa the same sitting room. Handipe mafoni esami nawo. Ndichine kangu kambudzi kakaya. Ndakaisa hapo. Iye musikana yo aiso foni yake yekudhurapo. Zvikanzi sefu iri kupi. Saka uyu musikana uyu ameno mapinduro akashandisa wedhirera here kuti Kefa. Achituka varume veve. You bloody Kefa, what zvavanoita zviya zvekutuka zviya. Mwana wakarohwa. Murungu akarohwa. Inini mbva ndatorwa. Ndobva ndaiswa muspare bedroom. Ndakabata mwana ichi chidoko kaichi nechimwe ichi. Ndobva takandwa gumbeze pamusoro. Zvikanzi ambude imo mugumbeze. Saka uyo musikana uyu vakutoronga zvekutomuchinjana kuti vamurepe. Nekuti avatukazve. Inini vakapinda vangoti mama, sicela kusebenza. Tauya kuzoshanda tinakuya kumba kwako. Vanangozvinzwisawo kuti havana kuya kumba kwangu vaya pamberi pemurungu. Gedhi ravhurwa naiye murungu. Kana vauya kuzoshanda ngavashande zvavari kushanda. Saka ndakaona kuti uyo mwana uyu unofa. Ndipo pandakazoti budi ndinoiziva kwairi sefu. Kwa baba angu neya ndaziva kuti sefu vari kutaura yemani. Kati yaindikuratidza kwairi. Tatopeya nini kusvika mukicheni muenda fura nabuti tachi 5 rita ndikati sefu.
baba rakakaviwa bhodhoro riya resefu rikati mudenga sefesi yakava ichimhara pamusoro pangu kudai. Yesi, sefu yoyi. Ozati kana wapenika ka, you do anything. Nekuti munhu ari kurohwa nenyaya yesefu. Iyo sefu yekuwacha yakaoma zvekudii kuti ungovapa zvavo vanowacha kana iri yavafa. Baba ndanodzorerwa mugumbeze masvika ndinobva kupiwo usikaziye sefu. Tikati nati pamwe muda kuwacha. Akati ngodzuka era kutaura Joseph kuZimbabwe. Apana masefu kuZimbabwe. Ndichaziva kuti katinda mwamuchiti sefu. Ngati nqanye lifuna ukuwasha. Nasi safa. Amen ndakabva torwa padanovharirwa ndakutsva zvino nesefu yakandigara ndaiswa mugumbeze nevana. Vakuda kudzura zvimaleptopu zvimachipi vaende nazvo. Mumwe wacho ndiye akazoti no mani zvinotungisa zvinhu zvikana tikaenda nazvo zvinonetsa zvinhu izvi. Isusu takaudzwa kuti mune sefu. Vaishaya sefu chemari. Ndipo vakatora tumafoni twedu tuya baba vangu niya ndokusiya vatikira vaenda. Isu tachisara manje totichiti baba vachikufona hapana madhoo takirwa tiri mukati kana wakada kushedzera. Ene mugona chakandirwadza mota yakati robha kai. Yanga yakatobrandwa semota yemapurisa. Zvoroti mapurisa aitaona achitopfura so aitopfungwa kuti mapurisa ari pabasa. Idzo dziri mbavha. Zazopedza paya varungu vokubasa uko vanofona vachicheka vana vavo. Ufona so mafona hapana iri kupinda. Inofona yemuningina wavo hapana iri kupinda. Saka vakangoti something is not right. Nekuti mafoni ese aripo tu haangapindi. Murume ndoba akadhiraivha achidzoka akawana kwani. Ini ndichiri mugumbeze muya. Ana kumbuda kunyange vanga vaenda. Nekuti ndaitya kuti ndikangovhura musoro ndogona kupfurwa. Ndanzi ndisabude mugumbeze. Ndangori mugumbeze imomo. Vana vachingochema tiri mugumbeze imomo. Svika tanzwa padhogi jikijiki murume uya. Andifane maspekisi. Wachipinda kudai. Uyu muningina mukadzi uyu achatarisika nekurohwa. Vanongofunga vana vavo ka. My kids auya paya ndo vakandivhura gumbeze ndine vana. What happened? Chatanangura wakungotya zvino mapinda vanhu vavhurirwa nani ndikati naiyeyu ndiye avavhurira aiti vari kuda marata. Kama mwana kwauya mapurisa handipa statement taenda kupolice station kustatement. Sana ini zvinoine sefu yaina andina kuibvisa inongori tadza hande chinopa statement. Kuti vanditiwo chigezawo mubvise sefu iyi aiwa pindai mota handei nemapurisa tasvika kuya. Kunze kwauti mapurisa vamhanye nenhau iyi yembavha. Vangoseka nyaya kuti inini ndati sefu. Mapurisa akandibvunza chii chaitika kati vabvunza sefu ndavarakidzwa bhaketi. Oenda anyora statement. Kono yamwe vairi futi. Zvondi mama chii chaitika? Ndatoona kuti apa hapana statement yandiri kutorwa apa. Nekuti vese vari kuuya achibvunza nhau yesefu. Hapana ari kubvunza zvembavha dzapinda mumbao. Ndakapedzisira ndangonyarara. Mapurisa akati mama chichaitika ndingoti ndavaudza ndamuudza mupurisa ari kuzviziva. Kanzi aiwa wati chiioni ndikati sefu ndoyavagumbura sefu. Kana zvezvo ndinobva kuZimbabwe wana mapepa aiwa ndisatombozvitya ndikakandisungwa ngati ndobvawo kuZimbabwe ini ndakatosvikawo manje muno muSouth Africa. Saka ini nanditi ari kuda sefu. Ini ndikafunga kuti ndiyo sefu yekuwacha. Zvino atondidopa anditema nechigaba chesefu ini ndikaziva kuti sefu kudiwa sefu inochengetwa mari. Varungu dzoti vanzwisisa kuti no ini handisini ndavhura gedhi kaini. Saka vava kutaura kuti sei uyu arohwa ini ndisina. Ndikataiwazve dai vari vanhu vangu handiti vangadai vavhurirwa neni gedhi. Uyu ndamuudza kuti usavhura gedhi musikana aita nharo. Akavhura gedhi. Akauya abatwa iye nematutsi. Tapinda munomu ndiyezve watanga kutuka mbavha idzi achidzitikefa. Ndosaka dzamutsamwira ini handina chandatadza ini zvikanzi azviite. Asatambobirwa. Kozongotanga kubiwa nhasi. Ini kwakutopera kwebasa ikoko. Ndikaona kuti nyama wangu azvisiya paya. Ndatigaye ndigare kumba murume ari kuenda kubasa ndizotsvagawo basa rimwe riraiti. Apo hapana chinhu chakanaka chandanda kuona muno mujuni. Ndanongozva kuti ino nyika ino yakangoshata kwese. Right nekuleft haumbowana kuri right. Uku ndatizowo zviri kuitika oye zvinoenda ndonosanganawo nezvakadai so. Alright. Ndagara. 2006 ndo pakaitika xenophobia.
tanga kuti dzimwe dzatakuita vaningina vezinofibia isi takaona original yekutanga chechecheche. Murume anga awana contract aenda kunoshandira kuMpumalanga, ndasara apopo ndine mwana muchechi ane 2 weeks. Vakatanga kutaura zvekuti ngavaende. Zvinhu zviya zvakatangira muTV ka tichitoona muTV kuti kuna vanhu vari kumhanyiswa, kuna vanhu vari kupondwa, kuna vanhu vari kudii taiswa taigarawo vanabvunzawo landlord tikati nai zviri kuitika hazvizosvikewo here nekuno zvikanzi aiwa don't worry kunokazviwanikezve otaziva. Yakazosvika ndaive nemaigiro wangu andaigarawo nawo ikoko mukadzi womukoma womurume wangu taigara musame area. Kati maiguru inzwai nhau iri kutaurwa ikunzi vanhu vari kumhanywa, vanhu vari kudzingwa, vanhu vanzi ngavauye uko kwadziwa ngavauye kuDon Park police station. Maiguru wangu akati uende unozvipira kumapurisa usina passport. Tikati zvavisisiri zvepasipoti izvi vangonzi vanhu muchengetedzwa. Maiguru wangu akaita nhamo. Baba takazongoti takarivara takadai tikanzwa maungira vanhu vachiimba, unoshoti vanhu vachiunganidzwa nguvai vambobvepi. Takangonotarisa kudai tikaona vanhu vachiuya vakatakura zvitanda vachiimba vachinzi forena ngaribude. Dakina kuna ndatorongedza kabheki kangu kane chikafu kagumbezi, mwana wangu mucheche kumusana iye magumbakumba atinotiza mutaunda musiwe taitiza tichiritera kumashure kudai uchirimisa ndiwe sokumba mire. Vakauya vakashedzera mapurisa akati kana uri forena uri muno pinda mugumbakumba tinokusiyai nekuti hatizogona kuprotectai kana kwasviba. Takamupinda mugumbakumba vemuye tatakurwahe taendeswa pane imwe police station paive nemunhu waishangana pekutsika vanhu mota dzemapurisa dzaingoya dzichingoisa vanhu ipapo chimonzi ipapo kwaitonhora. Tamira paya kusvikira kwakazoya President Zuma. That was the first time yangu kumuona at close range. Akatoti address akati aisa hatine chekuita nezvekuita vanhu hatisi kutenderana nazvo, we'll do our best to help you guys, tichazvigadzirisa musashore pati yedu kuti tine chekuita nazvo. Saka chimwe chinhu chakazoitika ipapo tikasungudza vanhu vana mai vese vane vana vacheche ngavapinde mukafeteria yemapurisa ndo mavacharara, vamwe tiona zvekuita mangwana. Tatopinda baba vangu ndatovata paya tamuka kuseni zvikanzi vana mai vene vana ndo vachatanga kutakurwa negumbakumba makuendeswa kuhoo kwainzi kuJ Dhumani. Tatakurwa paya taenda tasvika baba we tachipinzwa mune rimwe zuwo so zvikanzi vane vana munogara uko imwe povho yesewe ndopanoona South Africa inorespecta mwana. Taiswa kuya pakunonoedza chikafu here baba kwaita kuya matiraki ezvikafu. Iye pane maPakistani kana maIndia vanoita zvekubika zvinovava zvezvi vaiuya waitukamira palaini remaIndia ochinjombonomira iri mareftovhesi aisara kana kumarestareni kana zvese zvaingoeko. Baba waingoswederera kuchinja maraini tsvaga chikafu chiri nani. Uku taipiwa mapambazi everyday makuseni kwaiswa mapambazi mawaipazi zvevana magabe emukaka. So apa mwana wenyu akazonga auya kunoku anga asati mangamana nanga ndisati mucheche watakazonowana kunoku mucheche wamakazonowana ndasvika kunobva ndaita zvemwana. Alright. Tigere paya baba sipo taipiwa mapambazi mikaka yevana zvese was provided every day. Kozoya matrucks ana pepa taipiwa magumbezi mapiwa mafilisi zvese zvinopika takazvipiwa baba takagara ikoko. Zvozoti kwanga utonakidza kuti kumba ndokwaitonetsa kunotori bonai wozi tandodya usingamboti nzara taimwa wota bottled water ka tasingambure mutepu tairopiwa bottled water uri refugee. Varungu vemunomba chimwe chandakazoona vanga votouya makuseni votomira pagate I'm looking for 5 painters vanopenda votomhanya kutoenda kubasa. I'm looking for plumbers. Saka varume vekumukembu vanga vakuenda kubasa vachidzoka. Saka kwatanga tirika kwanga kune location padhuze. Saka vazodiscover kuti matraka ari kuenda uko ari kuendesa chikafu kunopa vanhu ava.
matraka ari kuenda kune mamwe akutotorwa vanhu vekubasa. Hawo isusu tiri kunoguma kunoemploya vanhu vari mukembi muchienda navo kubasa muchivapa chikafu. Isusu varidzi venyika tine nzara topatakatanga kukandirwa mapetrol bomb baba aikandwa imomo. Alright, nyika dziri mumawandiradzo kune Zimbabwe, kune Zambia, kune Malawi, kune Mozambique, kune Nigeria, kune Congo. All these nyika dzekuAfrica idzi dzirimo. Saka takazonzi tipewo 10 ma-representatives from each country. Vatichataura navo ndo vachazoya vachikuudzai ma-developments ari kuitika. Saka give us someone who can speak 3 languages, which is English, Zulu, nechirudzi chenyu, vernacular language yenyu. Alright, inini ngwarisa kwangu ini ndiri pano nditaura zvese zviripo 3 ndaitorwa paya tazotorwa nevamwe kanzi mimi ndimi chaya muchitodza zvichemo zvevanhu vekuZimbabwe kuti vari kuti kudii. Because takuarenja nemagovernments enyu kuti atumire mabhazi muende kupi kumusha, vari kuda kuenda vaende havo. Aha, kati zvakangonaka ka. Taenda paya taudza vanhu zvanzi vanhu vari kuenda tofanira kunyora vari kuenda kuBulawayo vangani, vari kuenda kuHarare vangani. Toziva kuti mabhazi ekuHarare anoya akawanda zvakadai, ekuBulawayo anoya akawanda zvakadai, vanhu vaende. Saka nyoresa kwauri kuenda. Saka tiri pameeting paya noise yatanga. Chiko vanhu vekumatebhurend vakati isusu hatina representation yaina noti represent. Vakati kova 10 vekuZimbabwe vari musvikanzi vari kurepresenta mashona. Ite isusu hatina representation, tinotodawo vedu vanhu vedu vanotirepresenta. Ndopatakazonzi hamuna kurongeka. Pakati vanhu vekuZimbabwe atine navo takadzingwa iko zvikanzi budai muende hamuna kurongeka. Malawi yakatoita zvayo, Zambia yakatoita zvayo, isusu takazongomira pakunzi hakuna kuenda mudhevere vangoenda mashona. Saka hatisi kuverenga iyoyo, tatanga kurwisana tega panze. Isusu takauya kuno takatotizai mimi kumusha makuya futi makutitera kuno matotishungurudza. Hatina chatakazomboita svikira tazoona kuti murungu uya wadaitira kapeace job uya wakunditsvaga zvino kuti musikana wangu webasa haana kuuya kubasa. Chii? Ko uripi? Tikati handindobva kuZimbabwe here, takadzingwa tiri kukembi. Saka murungu wangu akanzwa tsitsi akati no, I'm sending a driver tauya uzokutora iko uye. Saka ndakazongotoroka mwana kangu ndikati kumusana nemabhegi angu kungono pagate pachipaita uri masecurity unotonyoresa kuti ini ndiri kuya ndiri kutorwa ndapenda kwakati. Shuwa driver ndobva mandatakurwa mandatoenda pakumba. Murungu akasvika akati I'm giving you this small room, you can sleep in here with your daughter, and inini I cannot afford to pay you every day since you're working for me once a week. I'll talk to my other friends kuti hapana anodawo musikana webasa here so that you can work all my days. Inini as long handipa roof nesafety, that's the important thing. Zvimwe zvese izvi tichazviona. Ndagara paya baba murungu yangu paenda vanotaura nemwe murungu aigara murodhi momanga necrash yeAfrikaans. Haiitwa English, Afrikaans, because paingo nevana vemaAfrican. Ndovasvika mubvati I've got my maid yangu, saka she's got a child but she needs to go to crash so that the mother can work. How much can you charge her? Because I know she cannot afford my fees zako. Zvinokuita Mwari. Zvikanzi nemurungu yoyo, no, I won't charge her, but can she come and clean for me twice a week in exchange for the fees yemwana. Fees yemwana yatoitaka. Kati Mwari paita basa. Mwana kwakutenda kuchikoro, isi kwakutogara paya. Ndini uyo ndakushanda uku neuku neuku neuku. Saka ndakazongodiscover kuti kutengesa kunobhadhara pane kudhiraivha chikorobho, nokuti chikorobho waichidhiraivha zveshuwa asi mari yacho. Ndobva ndazongointroducwa nemwe munhu unotengesa zvinhu online uchiita so unotowana mari. Musooneka usiri kubasa unenge uchienda kunostokawo uchitengesa. Saka ndobva ndatanga kuposta staff yangu paFacebook. Ndakatanga nichitengesa bedding paFacebook ichitotengwa zvokuti kusvikira ndazoya kumatekisi nezvimwe zvinhu. Saka so far it has been 17 years ndichitengesa. Ndatove nemakastoma kuti vanongokuti can you go find this for me, totomanya ndinotsvaga totoya nacho.
ndatoene vanhu vototi anani nungu asingazive muJoburg ari murungu asingatopinda muJoburg vangondisendera ndichimonotenga. That's how I came up to today. Ndobasa randinoita ndinototengesa asi papanapa ndikanzi ndoda kutsvairirwa umba ndisina kwandokuenda ndotomaya ndinotsvaira mba murungu ndotowacha ndotoaina ndotopiwa mari. Ai mari imari. Ndo zvandakaita izvozvo kusvika nanhasi ndobasa randinokuita. Saka kuuya kuJoni is not easy, especially usina mapepa. It's important kuti munhu uite mapepa ako because manje muJoburg umo amunetsi mapurisa ndo matonzo kuti munopisa yo. Chirege ndikudzei manje nyaya yeJoburg uko. Ndane makore chipinda muJoburg. Zvokutoti ndakutoziva shop hapana paungandudzi. Saka it happened rimwe gore kuti handiti vane time yekuzoraida kwatotenga kweka because vanotengesa macounterfeit goods. Saka sometimes vanotouya mapurisa voraida vachivhara mashops vanhu vachisungwa. Saka it happened rimwe zuva ndiri mukati upstairs chitotenga bhutsu. Ndakuburuka pasi takaona murodhi musisina vanhu vamiswa sechikokoko kuchikandwa marubber bullets because vanenge vavhara mashops vakutora zvinhu zvese zvezvo zviri fake. Saka ini ndakaburuka tato downstairs ndasvika padondo nemurodhi hamuna kana munhu kati kuti ndagorota vanhu vagoendepi. Tochiburuka nditarisa unoona mapurisa vavhara uku vachiisa chiribhoni chavo zviparibbons zveyelo zvaya zvavanobvaisa kana pacrime scene zviya ndizvo zvanhu zvakaiswa ipapo. Apo ndakatakura zibhegi bhutsu ndoba ndakati Mwari ai munoziva zvamunoita ini ndimi muchandibudisa panapa vachatomboda kunzwisisa nekuti gumbakumba riri apa vakomana kuMalawi vari kuiswa mugumbakumba ari kusungwa passport no usinaji uri kuiswa mugumbakumba. Ini ndakangoburuka vava step 1 step 2 vanati bheta ndinange pamapurisa ipapapa handifanira kukrosera ndinange pamusoro pavo ipapa vakamira ipapa ndopandikuenda. Andasvika ipapo nechibhegi changu ndakati hey fakiswa mupansi ndakati fakiswa mupansi ndakati zvandi uyangizwa mapurisa akaita confusion because ndakaziva ukati halo watovhura line recommunication kauchabvunzwa passport after halo. Saka ndikaita dive hapana communication kochandibvunzei chimwe nekuti handitaura. Saka mapurisa akazongoti saka ndakukurosa pandiri kurosa apa pari kunzi havanhu vokurosa vanhu. Saka kune mapurisa kwandiri kurosera ndichienda vakuudza vari kumashoti ko mukuvaregereko vachiuya panorohwa nerubber bullet ndati vanhu ngavamireko svika hanzi ataure zvise zviri kuitika asi tombozvinzwawo siyai akurose ipapo. Ndatokurosa pamapurisa nebhegi rangu so aitosanzi ndiri deaf. Saka from there mapurisa anofamba muJoburg patumakontena twautoita ndikasvika unoona chiniti halo vanoziva kuti mai havatauri handitauri. Ndo masurviving andoita muJoburg handitotauri ndikatomiswa nemapurisa andotoita sign language ndotodarika. Which is kurarama tiri munyika dzevamwe zvinoratidza kuti zvine kakurwadza mukati but makazokwanisa kugadzira mapepa here kana kuti hamusati? Police station yekwandogara chako mapurisa vanotondiziva isi vanoramba vachingoti da utore passport wakaita sei uchatora rini passport asi toda kutenda Mwari ndakatora yeye yaidzi asylum ubize iyo yeye asylum iya ndo yakandichengeta. Mwana wandakazotora kumusha uya asvitsa 6 years audaenda kugrade 1 paidiwa mapepa handiti vandaudza murungu ndikati mwana daenda grade 1 ana passport ana birth certificate ana chimwe ini ndifunge maschools ese ari kwandogara mamodel C schools. Saka hapana kutaurana nodiwa mapepa. Murungu atipinda mumota vataenda kuchikoro vataita appointment na principal murungu vatasvika nemusikana wangu ane mwana akabva kuZimbabwe but mwana adaenda kuchikoro. How can you help her? Kana principal, what document do you have? Ndikati handina. Aminomba fona maZimbabweans aipiwa maasylum. Vaitopiwa maasylum.
panoko akafanira kuti kana mazimbabweans anoqualifya paasylum as an asylum seeker kumarabastad, can she go and get an asylum then togona kuenrola mwana? Murungu akati enda kumarabastad. Taitorarako baba, unotorara paraini kuti upinde, achiri magenuine mamaasylum chaiwo chaiwo. Osvika paya otoitwa interview, obvunzwa paya ko zvinhu zvekumusha kwenyu zvikazoita mushe unodzokera here? Are you willing to go back to Zimbabwe when things stabilize? Yes, I'm willing to go. Okay, chaukambotiza chii? Nzara, una basa, finance dzacho hadzisi kuita, that's why I'm here. Ndaita interview yangu yayo ndapedza, ndabvunzwa maflags eZimbabwe kuti anorevei, ndapedza ndaqualify, ndapiwa asylum. Ndadai neasylum muchikoro, pandadzitora asylum nebirth record. Handiti mwana wangu uyu diki uyu wandakabarira kuno ane birth record, ndo ndakamutsvarira muno. Saka uyu haana kumutsvarira muno mai. Saka ndakazoenda inokuziva weakness yemuSouth Africa yemapepa. Ndakabva ndaenda nemarecord, murume anochengeta marecords, kandi ndinyorerewo birth record kuti mwana akazviverwa muno. Ari ndipe 500 mubva ndamupa. Kandipa birth record. Pandauya nebirth record manaenda kuhome affairs, mwana abva apiwa certificate unbreached. Mwana abva atotanga kuenda kuchikoro. Ndibva ndabvunzwa school fees. Panodhura. Ati ni mari handiwani. Zvana principal, no, don't worry. Unoapply inonzi exemption. Murungu wangu bvanzi munyorere tsamba yekuti anokushandira kumba, otiudza kuti anohora mari, then submit it. Tomupa exemption. Ndibva murungu anyora pepe, anomupa mari yakati andotuma nemasocial workers kumba kwaunogara, kuona kuti mwana wacho ari kugara pai, zvakamira sei. Ouya paya otarisa, she qualifies. Apo ndogara akamuka nemitrespass. Saka ndozoiwana kuti mari school fees. Kana social worker yauya inotongoona kuti akada kutoda zvekutaura hapana, nekuti vari kurara pamatress vachibika paka one plate stop. Saka vangosvika save vakatarisakata qualified 100%. Saka mwana wangu iye akazoenda grade 1 up to grade 7, chandaingotenga uniform, lunch chayaidya kuchikoro, to the underprivileged kids kwaitodya lunch kuchikoro. Akaenda grade 8, ndakangotora iyo asylum yangu vanomutsvagira jimbo. Plus I was blessed because mwana wangu musikana, she's very intelligent. Now she's 22. Saka she was very intelligent. Zvokutoti tichaitorwadziwa kuti mwana wayo anganzi angarege kuenda kuchikoro nenyaya yedocument. Saka ndakaenda ndikamutsvagira nzvimbo. Akatitwa andipano zvanoita muno muSouth Africa, vanoenda vachibvunza the first 10 top students pachikoro, vovatora for their school. That's how they operate. Saka my daughter was on top 10 yevana pachikoro. Saka akangopiwa invite nzingawo yekuchikoro ichi. Ndobva ndatoenda kuya, ndasvika. Murungu wangu uyu wokundiitira zvinhu zvese kuprimary anga ashayika manje. Saka I do it all by myself. Pandaenda kuhigh school kuya paopening day, ndasvika nemwana wangu tikati ndiye mwana wacho wamadaidza. Okay, she has got good marks, we want to enroll her in our school, saka she can come and see if she's happy. But I'm not choosing. Happy or not happy, principal, the child is here. Unotodza pano. Principal akati okay. Saka pakompyuta saka vakaita ziroom vaisa macomputers. Zvikati makompyuta amaprovidwa nechikoro ndovamwe vana, chiendai munoenrola mwana wenyu online. Vana tonati unoona pachazobvunzwa zvechipepa chicho chakaexpire ipo paonline papa, zvondivhara futi. Tikati mwana akati ndinogona, akati nyarara machanogona. Pandaenda kuna principal akati I can't even use a phone, I can't even put on the computer, how do I do it to enroll the child? Principal akati okay, I'll help you. Principal akati garaiwo zviite svika zvinobhamba iwo uriwo uchiona. Apinda palaptop aitete apply scholarship, submit. Airi kuramba asylum. Tsukura, no, let's do it manually. Tomoenrola manually. Vatomoenrola mwana atopinda grade 8 kuhigh school. Nekuti aiziva kuti online yaibhamba nekuti asylum yanga yakaexpire. Kana asikade kuudza principal kuti ine asylum yakaita sei yakaexpire. Ndikamuti ndandigone kushandisa laptop, achaita iyi. Akabhamba ipapo ndiye achaona option. Saka akazoti let's do it manually mama. Fandatoti. And one thing I learned in South Africa, kana uchienda kuma-government institutes, be it hospital, clinic, kana ma-schools avo, humble yourself. Don't get there with an attitude of you know.
The best thing you can help yourself mukurarama, put yourself down and let other people do things for you, even if you can do it. Vanotozozvikuitira out of pity. Asi uchiziva zvakuti ndozvikona. It helped me a lot. Kana kuhospital chaiko ndotongoita munhu akapusa asi utomboziva kuti zvinofamba sei nepanosainwa handisi ndoitirwa. Saka ipapo ndakaitirwa mwana wangu bva atenda kuchikoro baba, and I don't want an award from grade 8 up to grade 12. Ndichina notambira maawards evana vanenge vakagona vevai. Uyu chidiki ichi chapedzawo grade 7 ndakangopinda same line. Chikoro nereputation of my daughter negona kwata chikoro and her behavior, they didn't have a problem enrolling in sister because tenda kushandisa code 1 pane yavanoti family code. Saka pananda kuapplyirawo vakangoti anoshandisa family code yaTandi because Tandi was here. Saka akabva angopinda ndiye ari kwaruta grade 11 izvizvi. Saka it's something chaunenge usingambofungira uchiti ndobva kuZimbabwe handina mapepa, how do I do this, where do I start? But luckily my kids went to a good school. In school yasinomboenda inini, they went to good schools. They even speak Afrikaans because vakaenda kuchikoro mai vasina mapepa. Saka sometimes God makes a way panenge pasina zvinhu zvomboita so. Aiwa, tinotenda. Aiwa, tanzwa nhoroondo yakawanda. Saizvezvizvi baba varipi? Baba varipo zvandakataura zviya kuti vanhu vanoda vasikana. Vakazongoendawo ikoko kwevaida kuti nditeere. Ngati handikwanisa unogara mumapurazi. Ndinobva kuZimbabwe kunhamo ndonogara zvekunonhonga makabichi ndaimeka. Variko kuMupumalanga ndokwavanogara ndokwavari kushanda. Indogara nevana muno. Oh, asi muchiri pamwe chete. All right. Aiwa, totenda. Tomboita kakudzoka kumashure zvedu. Senge ndakumbokudzosei kumashure, but pane pandaida kumbonzwisisa. Pane pamataura mimi mukati kana ukauya usina mari nana Malaicha kune kunonzi kuRandburg, kunoti vanosvika waita 3 months wakusiya ikoko kuchishandiswa kuita mukadzi. Vanonatso kuita sei? Pane pechiitwa sei? Handiti iwewe unenge wakwira usina mari yekubhadhara wasvika kuSouth Africa. Saka vanotori nemaconnection evarume vanoshanda kumamaini vari kuRandburg. Varume vazhinji vacho vakadzi vari kuLesotho, vamwe vari kumaruzevha. Saka ivo vanotobvuma kuti arega ndikupe zvako mari asi mukadzi uyu anombouya ogara kuno. Unotongotengeswa so being pimped like. Onzi murume uyu ndiye akubhadharira mari. Saka uchatombogara naye. Kogarama. Unoramba uchienda kupika iwewe kuSouth Africa usina kwaunoziva. Hauna kubhadhara Malaicha, mari yake yapera mari yake. Saka unoda kuti zviite sei? Ende koko hakuna age. Kwavanokuendesa kwa havatoketi age. As long uri mukadzi. As long uri mukadzi unoendeswa ikoko. Ko kana uri murume? Handizivi hangu kuti pavarume vanoita sei. But I think pavarume mostly vanotoda mari yavo vasati vakusimudza kana mombe yavo. Because murume anotiza. Haazogona kuti aripei. Varume vanoita cash up front. Asi isusu vanhukadzi vanobvuma mari. Bhadhara wasvika, pay forward. Saka ikazoramba pay forward iyoyi ndiyo yaunozoendeswa ikoko manje. Alright. Mataura mimi mukati pani pamakazocrosseswa border mvura, but mainzi bvisai hembe. Vakadzi vaibvisa apa vaibviswa kusara chizvarirwe kana kuti vaizosarawo nechemukati chete? Chemukati. Asi zvimwe zvese unenge usina. Yo. Alright. Pane pamataura futi mukati varume nevakadzi vakatangopiwa macondoms. Kufunga kwenyu mufunga kuti varume vaipirwe macondomu ivo vasirivo vanorepwa, vairepwawo? Mazuva ano kwasha nyika yatiri kugara yakaipa. Nyika yatiri kugara yakaipa. Varipo varume vanotoda kurara nevamwe vakabarume. Vanotobata vamwe varume. Asingatodi panenge pachirwirwa vakadzi vanenge vachitorwirwa kutarisa varume. So pamai muripo pane vakambozviita? Ai, kuvarume hapana. Ini patrip yatakauya nayo varume hapana, kwakabatwa vakadzi chete. Mukati zvoni makanzi mumvura hamusimudzwe tsoka. Manje munenge uchifamba sei usingasimudzi? Unofamba uchizviwa gumbo rako so. Nekuti chinoitika ukasimudza gumbo ka
current yemvura inokusimudza newe, saka unotofamba uchizvuva gumbo rako so hausimudze makumbo. Asi ava vanhu vanokuyambutsai bhodha handiti ibasa ravo reeveryday, kureva kuti vanhu vanozouya vechizokuvhenekai nelight vechizorepa vanhukadzi, kutaura kuti vanhu ava vanenge vasingavazivi here kana kuti vanenge vachitovaziva kuti ndavana nhinga? Nyaya inoitika kurwizi kwekuyaka, inini semaonero angu vanhu vanotitora veve vanotozviziva kuti kwatiri kuenda tichanopinda, but havagoni kutipa information iyo tisati tasvika, nekuti munhu anoita sei anorapa, ende vanoziva kuti iwo nguva yacho yekane munhu wese aida kuuya kuJoni, people do anything to come to South Africa. But we didn't know it will go that far kusvika pakuti vanhu vanorepwa. Iyo information haitaurike, haitaurike. Munhu unotongofunga ini ndatanga kuitaura, vanhu havaitauri, nokuti kuti usvike uchiudza murume wauya kuti baba kwana ndiri kundambu badhinywa chibharo, zvakaoma. Vagodii baba vacho? Pane pamunodzokera kudondomuka nematsvaga kutongonyarara. Saka izvozvo zvinotoitika, zvaitoitika. Pavanhu 136 unofunga kuti vakadzi vaisvika vangani? Tanga takawanda kupfuura varume, vakadzi tanga takawanda kupfuura varume. Varume vanga vari vashoma, paine vakadzi nevamwe vaitori nevana vese vakarepwa. Pakaoma. Kulindela mataura mukati makasvika, so pakauya munhu aita ane lingi mukabhadhara 2.5. Kureva here kuti iko zvinezvi kana inini ndine hama yangu iri ikoko, kana izvino ndine mari anokwanisa kubuda? Ipapa handizivi, nokuti that was then, panguva iyoyo handizive kuti zvichiri kuitika here kuti zvakadii, asi mazuva iwayo vanhu vaienda kumba. Alright. Ivo kwamaigarawo iwawo navo iwawo vanhu iwawo vamakazoona chitunha chiri mubathroom, mataura imi mukati murume anenge aita zvema-ATM zvekuba, ko mukadzi wake aitozve? Mukadzi wake aishanda kune chimwe chinight club chiri muJoburg, anga ari receptionist ko. Alright. Asi maitotambiro mari yakanaka sezvo vanga vari vanhu vemari ka? Mari yavaindipa yanga yakanaka, plus mumba mekuti mari yanga isiri dambudziko kwavari. Vanhu vaigara vaine mari, vaine cash. Kwana vatobuda kunovhima vanenge vachitouya vaine mari. Saka mari yangu ndaipiwa mari yakanaka plus tuma extras. Asi iya yemubhodhoro hana mbobvira ndaibata. Asi ivo pachavo zvavakana vakanditi ndiwachiro mateke angu achibuda baba vacho, kutoziva kuti 100 rand ndoyandichipiwa. Tinotenda. But tichiri nevanhu vachiri bhodha iro richiri kuzara nevanhu vari kuyambuka vachiuya kuno kwasina mapepa. Kurudziro yamungapa pakadaro ndeyekuti especially kuvanhu vechikadzi vakaita semi. Inini ngati kana une mukadzi arikuda kuuya kuSouth Africa, munhu ngaatore passport. It's important. Trauma iyoyo, it took me years yezvakaitika. Munhu ngaave nepassport kuitira kunyange ukazoita accident, because ipapo takatosvika tichiudzwa imwe nyaya yekunzi pane mukadzi akafa, vakawana mwana akangogara pasaidi pechitunha achingochema, mai vasofa, vasiyiwa futi nana malaicha musango emune mwana. Alright, amai ava vananga nabipa, avanake chimunhu chiti anongori nemwana anoyamwa, vasiyiwa pasango vakafira ipapo, mwana akasara ari mupenyu, akazotorwa nemasoja. Alright, dai vanga vaine passport handiti zvingadai vakatresa kuti ari kubvepi munhu akatsvakirwa hama dzake, but anga asina kana bebe. Saka it's important kungogara uine passport. Zvekujamba border taizviita kudhara makore aya, not now. Passport haichatora nguva refu kubuda, passport dziri kungobuda. Munhu ingotora passport yako, famba uine passport, unenge uri safe. Izvi zvekumvura izvi, nauti ndi encourage munhu kuenda kumvura.
ya pakaoma. So ndinoona kune vamwe vanouya vasina mapassport ndinongonzwawo asi vachiti vanopinda chero nepabhodha chaipo zviriko ainini pabhodha yezvinezvi ndinotopinda napo saka munotomboenda kuZimbabwe muchitombodzwa. Handisi kuda kuti tipinde hedu too much into detail about kuti munopinda sei pabhodha so forth. Handingakwanisi kuti titaure information iyoyo asi iko zvinezvi muri kuita nezve. Inini ndinotengesa ikazhinji yachitotengesa bhutsu nezvita murugby season ka like I told you kwandogara it's Lord City kune varungu saka I made ndazivana nevarungu vemuarea mangu zvakanyanyisa nenyaya yekutengesa nezvinotori nejezi riri kubuda iri reSpringbok the latest one ndatove naro through my supplier. If you check my phone I've got more than 150 people vakutoda jezi iroro of which from here ndakutopfuura ndichitonostoka jezi rinotoritenga ndakutonoritengesa handinoona asi ndikanzi uyai kunomuzo aina ndinoenda ndichimanya bwana ndiri pamba ipapo panguva iyoyo kana pasina chiri kuya ndiri kuita chinonipa mari ari kuda kutsvairirwa nganchidzi ndinotsvaira rowacha ndiro aina ndotisa mari muhumwe ndokuti ndo zvikuru zvandakafambira izvozvo. Aiwa tisati tavhara chirongwa chedu maybe mungaudza vanhu kuti munobatikawo sei kana tichidawo majezi ebhutsu kana chichi. Ndinowanikwa panhamba dzinoti 062 561 1230. Alright. Aiwa totenda. Tafara kusangana nemi pachirongwa chino ende tafara kunzwa nhoroondo yenyu though ine ma sad events but kutoti masununguka kuti musheye nyaya yenyu nezvizvarwa zvekuZimbabwe tazvifarirawo kuti vanhu vazhinji vanenge vechitodzidza. Kuno umwe munhu anenge atorowo pasituation yaari but maybe iko zvinezvi anenge atosununguka nekunzwawo nyaya yakafanana neyenyu kuti manje ndichazviita sei ndichazviitawo sei asi ane bundu mumwoyo make kuti ndakambosanganawo nechakadai asi asingazivi vakatowanda vanosangana nemasituations akadaro. Muve nezuva rakanaka. Aiwa tinotenda matitendera kuuya kuzoshiyawo nyaya yangu nevana vemuZimbabwe kuti vazive kuti ndo zvatiri kusangana nazvo. Tinotenda. Nesaka bva pamadirection mota yevanhu vechechi kuti imuke yakaramba kumuka. Shamwari yangu ndiyakazotaura kuti aiwa mufi akataura chero zvikazodii musafe makandiendesa kumusha kwedu tichipedza kuvachengetedza pasina hama yavo. Pangoita kunge pakauya mumwe murume hatina tombomuziva kuti akapfeka zveblack pamwe mudzimu wakatumwa hatitombozivi apfeka zveblack akati ndiri hanzvadzi yavo ngativaradzikei. Hapana munhu aitombomuziva kuti akabva nekupi akanga angopfeka zveblack akutoronga nesu saka inini ndichatora fei because mudiki kureva inini sisi vangu vacharamba vachienda kubasa. Ndo nhoroondo yataitinayo pano pachirongwa chedu cheAcross the Border season 2. Ngatisangane kuchirongwa chinotevera zvakare next Saturday. Musasaririre ende kana usati wasubscribe please press subscribe. Zita Dumisani Mulambo Mafanise ndichitenda vari behind the camera Lilian Makombe. See you next time. Across the Border season 2 row 1 Linda take 2. Aiwa musimudze chimbo yenyu nemudonjo wenyu murerutse zvamunoona zvinoitika munomba chese chine miko yakaipa chishaye simba unongochigurira chitwega ndikurumbidze ndadai so ndinengendirere chinorongwa nemando wanzile nemone munondo wacho chimanya zvimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka penya kwemvura ende mune chando nezuva vamire pamwe chasimudza vamwe mukuru vatira tichifamba nemuzi road zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini vanhu
vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutranspota. Ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. Zita Timsani Mulambo Mafanise tisingapedzi nguva katipindei muepisode yanhasi. Saka ndangotaura ndikuende Johannesburg netsoka. Ana mai vanga vari pavatesa musika ndobva vato nezviro tsitsi ndobva vanotengera 2 liter cold.